Isabel. Ari baba tuone mweya. Yes. Bosiriki rose. Amai. Kwanza zvandibata. Ndangeni chidriver. Ndambokumbira ndimomira pa site. Ndokukumbira ma passengers. Nditendere kumira pa site. Pane zvandibata. Mweya mutsvene wabva kune shida ya FM. Ndikati dzikama mweya wa Mwari unodrive one munhu. Take it easy Bosiriki rose Silas Bots. Even boss Rams Auto. Rams Auto. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza. Rega ndipo ndapindira yandinoshivedza kuti iyo Harare Rusape yandiri kutaura mukomba kebote nemuri ya Zimbabwe. Rega ndikuzivisei kwa Rusape kutaura kuno kwatiri kuita. Nyaya ndiri kutaura ndiye kuti muna chitunha chiri mumba izvozvo kutaura kuno kwatiri kuita. Girlfriend yafira mumba memunhu mune mukadzi wavo. Baba vazvavaita vakuda kusvika ku 2 months asi murandakadzi zvakagaruka ndime kutaura anotaura chiti iye kugara kwatinoita pano murume wangu aita akabuda akaenda kwaaenda kunyangwa akadzoka kuseni kunyangwa akadzoka papi ndakatanga ndichitaura nhai baba muna mbenge muri kupi usiku ndikabuda panze ndinonzwa kuti vanhu vese vakarara mabhawa ese avhara ende kure kuti rikure nedhorobha mabhawa ekunoko 8 o'clock rikasvika 9 o'clock ringi ratovhara hongu muno mwadoro hamuna kana mashapini ari muno pamunodzoka na 4 kuseni pamunozodzoka mangwana munenge muri kupi dzimwe dzenguva pamunodzoka pano munenge musina kudhakwa. Murume aipindura achiti kudini ndinenge ndiri kubhawa unganditeerere kubhawa ndinoendaka ende uri kuziya ndamwira kupi munoziva varume tsika yavo ndiye kuti shoko ravanogona kuita ndire kuti vakabatwa nemhosva kuvakadzi vanoisa hasha nokuti kutemba simba kana kuda kupfapfedza nekurova asi kuseri kwacho hongu kune mutemo. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe murume akazopedzera akuti waramba kuti ndiende ikoko wandidana kuti ndiuye panapa zvandaiita ikoko ndakuzviitira pano. Utsinye vanga vane nguva yakareba sei vachigara vese murume nemudzimai? Vane vana 3 kusanganisira mwana akanyora form 4. Vanhu vandiri kutora vasi vanhu vadiki mukoma KB vanhu vakuru vatori nevakwasha vekuti vanotogara pasi kutorayirawo dzimwe mhuri vanhu vanogara mukati menzvimbo ende baba vandiri kutaura munzvimbo yavanogara vanotoshanda nasabhuku dare rasabhuku varimo kureva kuti mutongi. Inzwa baba pati zvadaro baba ava vakati zvawanga uchiita zvawarambira kuti ite kuzo ndakuitira pano ndokutaka kutora mukadzi vaiuya nemukadzi pama girlfriend ichipinda mumba vanoshandisa bheni nemukadzi pawiki kunoweka 1 kana 2 negirlfriend mukadzi ari kunogwa mapasi 11 manheru voya nemotokari yavo vopaka mota yavo voburuka mota negirlfriend vopinda voduka dho vovhurirwa dho mukadzi ano ndakapedzisira ndisisa kidho kana baba vabuda ndichiziva kuti dzimwe dzemwa ndichazomuka ndichinzi vhura dho ndovhura kudaro wobva wapinda negirlfriend ndinonzi ei rarai pasi kana ndikataka kurara pasi vakabuda ndakanda kurara pasi chikonzero ndinoziva ndichava ndichimutswa ndarara pasi vanosvika kuti hei wararire pasi waziva kuti ndichava nani ndogona kuroverwa izvozvo girlfriend yakamira imomo saka iko zvinozvi asi pfungwa dzangu ndaigara ndichida kunonamata ndichiti Mwari wangu murume ane njere dzakakwana murume akakweda akatitora achinida murume ondaita naye vana haasvike pakuita zvinhu izvi ndinokumbira munamato kuti zviri kuitika pamurume wangu izvibvi. Murume aiti akapinda nemukadzi woti mukadzi buruka pambedha rara pasi woende pambedha nemukadzi woti abonde nemukadzi girlfriend iri pamusoro pambedha apedza kudaro obva shedza mukadzi uyo woti chiya murare opinda pakati pavo wozotanga kutamba nemadzimai ake ese akatamba neuyu otamba neuyu achiva daro asi mukadzi anozopedzesera kurara pasi mukadzi wake chaichai ndiye arariswa pasi pambedha mukadzi akati akaenda kunoudza hanzvadzi yake ndo zviri kuitika. Hanzvadzi yake akati mwana wangu amai vangu nguva yawagara uchitaura nyaya iyi yarebesa wadi wadzoka kumba. Mukadzi anoti iye chakandinetsa kudzoka kumba ndechekuti baba naamai vangu vese vakafa hanzvadzi yangu itori nemudzimai wayo ndiri mukadzi ane musha wake kuti ndidzokere kunotanga kunogara pamba peumwe mukadzi ari muroora kwandiri zvanga zvakandiomera ndaifunga kuti zvichachinja unherera hwaindituma kuti izvo rega ndigoshingirira asi yange ichisiri nyaya yekuti ndakuda mukadzi dzimwe dzenguva kana bonde racho ndanga ndisingariri but ndaiona kuti ustabhoni neundurano nemurume wangu ndikaramba zvakare ndinogona kurwisa asi ndoputsa here imba nekuti imba ndaida. Murume paienda achiuya negirlfriend mudzimai kuti girlfriend iyi yanga iri mwe chete rekato aivachinjanisa kune girlfriend 1 yagara achiuya nayo alright yave nayo asi anoti ndaiziva magirlfriends emurume wangu akawanda asi mukadzi waiya naye pamba mumwe chete anoti ndakapinda mukati meguta reHarare mushure mekukunzwai muri mukati mekubasa ndikambokumbirawo manhamba mushure mekuti mengu igara sei akabva abva nemubatsiri anove mumwe waakasvika naye kumbasika nemubatsiri waakasvika achiti baba ndenga ndaenda kuhanzvadzi yangu kuHarare asi ndiri kubva nemunhu wandiri kuuya naye kumba mwana wekwatete chiwati wati asi munogona kunge muchiziva amai vachiona ndiye wandiri kuuya naye so munhu wakaendwa naye kumbako akaendwa naye ari mubatsiri but iri hama yaenda kunorara kumbako baba ava akasvika pasipo
ndopa vakasvika kuma KB ndofanira ukatorere kuti vhura dhoo. Mukadzi akabuda ari mune imwe room mukitchen manga akarara nemuyeni uyo achiti ndarara umu nokuti ndaziva kuti nhasi ndinoda kuti ndite pungwe ndina mama ava tichitaurawo nyaya nemumwe sakuri kuti muchishandisa bedroom ende chirikwana murume uyu angatiwa nichi negirlfriend. Mukadzi kwakwenya munhu uya imbatsirike kuti onai ndo girlfriend zvikanzi murume ndakutaura naye ndakataura nemurume uyu na 1:11 dzeusiku nesoro. Murume anoti iye ndisadosvika kumurume kufa kwaita mukadzi girlfriend iye mukoma KB yakazofa iri mumba yafa iri mumba. Murume ndio pakataka kumhanya kuudza vanhu ende murume uyu akaenda kunoudza vanhu pa next door achisiya mukadzi wake akarara mune kitchen. Mukadzi akatozonzwa vanhu vakuti ye panze kusanganisira sabhuku vasvika kuti chii zvikanzi ndo zviri pana pamurume anyatotimutsa uyu atisuzvizezu takarara mukitchen nditori nemuyenzi wandarara naye mumba omu. So hatitoda ndo zvaitika kuchii chaitika vanhu vataka kuda kublema mukadzi uyu munotaura ichokwadi kuti mamusi kuziva imi ndimi amai vepano munotaura kuti hamusina zvaitika mumba omu. Bvunzai iye murume nokuti ndiye arara imomo ina ndira kurara imomo ndine muyenzi wechikadzi iri hama ndiye wandarara naye mumba omu. Ndisati ndauya panapa ndange ndisipo manext door munoziva ndisipo ndatodzoka nhasi zvikanzi chokwadi chakuona muchisvika nemunhu ndosaka ndararamo asi munoziva zvangachitika here ko iye wacharumonza afira mubedroom mwangu ndiani. Mubvunzo wakabvunzwa nemudzimai akupindura vanhu vada kublema mukoma KB vanhu vakubvunzai mukoma KB murume akatsenga muromo. Murume kwakuda kuzama kusimudza chitunha mumba kuchisa panze. Vanhu vakati aiwazve dai wangoida kuita zvinhu izvi ungadai wacharichi uri 1 kukada washedza vanhu udati wakubatsirika. Mukadzi uyu apinda semu ndio pataka kuudza vanhu munhu weZimbabwe kuti aiwa mukurume uyu ndo unhu wanga achiita mumba umu. So kutaura kuno kwatuita nyaya yazonetsa ndeyekuti kumapast 3 vanhu vakaungana amai vaya vanga vakarara nemukadzi mumba mubatsiri no kuvanhu vanga asiri mubatsiri ndina zvoziva kuti mubatsiri asi kuvanhu yanga iri hama asiri mubatsiri abva disappear. Nguva yekunzi endai mandoda mapurisa vanhu vanga vari pano pamandevapi tizive kuti kana mapurisa auya vachitaura zvipi mukadzi uyoyo abva disappear hasi kuwanikwa. So utamirira kunzwa kuti iko zvinongoma KB mutumbi watorwerwa nemapurisa uchiendeswa kumba apo mukadzi uyu anozivikanwa ari munzvimbo yemarusape chaimo ari mukati mekutengesa muviri. Ndokubvapo achibva arorwa nomumwe murume anogara muvhileji yababa ava vakazotanga kutamba naye anoti iye mukadzi uyu paakambouya arorwa muno ndo pandakamuziva asi vakazosiyana ndo pandaina chinomutorawo asi ndiri kutenda hangu mhosva yangu kuti mhosva yangu ndakatadza chete ndeyekuti ndaitora mukadzi uyu ndichimuisa mubedroom memukadzi asi zvakutorwa nemukadzi uyu ndozvandaita ari kundinyebera. Murume ari kuramba kuti zviri kutaurwa nemudzimai kuti auya negirlfriend odza mudzimai kuti enda unorara pasi iye otanga kusasana negirlfriend wari pambedha ari kuzviramba asi vanhu vari kuti kana waruchiramba kuti zvasio zvawaita ko munhu yafira semubedroom ndiani zvikanzi ndiye mukadzi wacho ndinonga riri zuva rangu rekutanga. Asi ungauye here negirlfriend mudzimai wako ari mumba kunyange asipo mukoma KB mubhedha wemukadzi wako muchitaura nemurume uyu ari kuti chii chaitika kuti girlfriend izofa. No asi kuziva ari kutoti kwanzi izo ndakangurara ndangonzwa kuti mumwe wangu pasaidi muviri wake utazinga kutonhora. Why munhu akutonhora izo ndopananga kuzunza munhu ndikunonzwa munhu aita sei munhu atonhora. Why musina kuna unodza mukadzi wenyu nyaya ndikonesa kuudza mukadzi ndeyekuti ndazviziva kuti ndakanganisa ndapinza mukadzi womumba make manga musikazviziva kuti mukadzi varimwe mukitchen zvanzi achizviziva zvaari kuita kuti asinge munhu akutorwara nenjiri mibvunzo yake yaanobvunza nezvaanopindura havisi kuenderana. So ndida kunzwa kuti pari zvinhu zvomukoma KB mapurisa anofanira kunge asvika panzvimbo muchimubvunza kuti pazonzwa kuti munhu wanga achisasana naye atonhora muviri vaiti anga apedza here kutamba naye kana kuti wanga wasati ari kuti kwanza atombotamba nemukadzi kangwana kuti kaviri ndo pazonzwa kuti mukadzi uyaita sei atonhora muviri ende ari kuti iye ndanga ndakatopulana nyaya yekuti ndichakasira kuti ndibude chikonzero pamba pane muyeni ndikasire kubuditsa munhu uyu ndichimuendesa kwaanoenda ndidzoka hangu ndichirara ndiri ndega mumba pakaipa irusape neharare
munoti kudini ko muri yeZimbabwe ko sabhuku vekubata muroora vaya chibharo vachiri muchibage here ndinonzi mukonori Boston ndiri kunoku kuAdbeni. Ndipindure mukoma KP regai ndikuudze muri yeZimbabwe nyaya yasabhuku yekubata muroora chibharo avasati vati vabata sabhuku ivawo mufemili mavo zvakare vanhu vaviri vakatotiza pamusha sabhuku nemuning'ina wavo vese vakatiza muchabhuku vakatiza nenyaya yekubata muroora chibharo muning'ina wavo akatiza zvakare nemhosva yekupomera kubata mwana wake chibharo family 1 yes saka sabhuku asati aonekwa muning'ina wake asati awanikwa sudzurai chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza zvakaitika mukati menzvimbo yandiroshevetsera kuti Lusaka muri yeZimbabwe pafiyo apa nyaya yakaitika ndiye kuti pana amai vakakwanisa kuti nemuroora wavari mukati mekugara pamba muroora akasununguka mwana ndokubva ita 3 days day rechi4 day rechi5 vachibva vaenda kuchipatara kunoonesa kuti mwana sezvo asunungurukira bamba angaonekwe sei ndokunoonekwa kuchipatara aonekwa kuchipatara kudaro ndokuonekwa kuti muviri wake wanga uri mukati mekuperezeka mwana anga achichema nyarazi ndobva kuti izvozvo hande chibozamba kutsvaga kukubatsirwa mwanasikana uyu anga ari mwanasikana wachona mwana wemuroora anga ari mwanasikana ari riswa kudaro akazosvika pane imwe nzvimbo yaanga ari mukati mekuenda mukati menzvimbo yeLusaka kunobatsirwa kuitwa zvemweya vari mukati mekumubata amai vakanzwa kuti mabatiro akaita mwana mwana anenge apera vari mukati mekufamba vakabata mwana vari mukati mekufamba muri yeZimbabwe vari mukati mekufamba nemuroora vatosarigwa kana kuti ne 1 kilometer kuti vaende kunosvika vachibva pamashops kuti vaende kunzvimbo yavari kunzwa kuti ndokunobatsira mubatsiri ariko ndobva imwe motokari yamira mberi kwavo vakatoona vanhu vachiita sei vari mukati mekutaura vamwe vari panze vachitaura nemunhu ari mumotokari vachitaura kudaro vakanzwa munhu akamhoroswa kuti anga ari mumota ndiye munhu wavari kuenda kunobatsirwa vanhu ndiye uyu vachibva ti muroora ini ndakabata mwana cheta unobvunza kuti zita rakwasiswa naro munhu uyu pamotokari avaziriwo munhu watiri kuda here ndobva vasvika kati makadii zvenyu ndimi here munoti wavabhozho kukwanisa kufamba tichibva panapa tichienda kwatiri kuenda nokuti mwana wandakabata apa izvezvi haachisiri munhu kwaye uye akati izvezvi wamakabata here uyai nepanapa anaburuka mota kuda iso zvikanzi nemunhu aichaura nemunhu anga ari motokari nairi motokari akati ndobva angobudisa mota pasaiti zvikanzi allright endai kuseri kwemota anditi motokari inomira musaidi merodhi yozoita saidi rine sango kwete saidi rinenge rine sango risiri saidi remurodhi ndiro vakaenda zvikanzi vangobate pamusoro kudayo zvikanzizvo ndiri kukumbira kuti vamweni ipa gamuchidzai muroora mwana wake ndobva amugamuchidza ndobva abatwa maoko zvikanzi iwa muroora achidzokera vamwene mwana wavo zvikanzi vamwene izvezvi nemi kana muchida upenyu muchida kurarama mune zvakanaka itai kuti mwana uyu ararame aite sekuzvarwa kwaakanga ari imi makabata mwana muroora achisimuka ipapo muroora achibva sumuka zvikanzi izvezvi zvikanzi handidi zvinhu mangwana munhu uye wanga achitaura nemunhu anga ari mumotaka akabva tanga kufamba achienda ndobva ridziro muridzo zvikanzi dzoka kuno ndobva adzoka kureva kuti paita mubatsiri nemunhu aitaura nemunhu anga ari pamotokari akaita kuti ava vazive kuti ndiye munhu watiri kutsvaga uyu kuchibva kwaita muroora navamweni vake varume vaviri vakadzi vaviri zvikanzi right itai kuti mwana uyu aite sei aite zvakanaka vamwene vachivatanga kuchema saka ndinoita sei zvikanzi right ingomubvisei pachikamu chaari haana kufa mwana uyu mupenyu mwana uyu mupenyu ndati itai zvinoita kuti mubatsiri nobvaenda pafoni achidzoka amwene vabata mwana vatanga kuita senge vari kumusvina apa padumbu apa vachiti vakamusvina anoti kumuromo kwako kuita senge munhu ari kurutsa so achibudisa zvinhu zvo amwene vakabata mwana rumwe ruoko vachiti vakasvina padumbu rimwe ruoko rusipiza rikumuromo akaita sepasaidi vachitora chadi kumira nemi muroora yakunoko amai mimi nemuroona wenyu garai uko nemwana wenyu vakaita zvekushedzwa kunzi uyai kuno muroora bata mwana wako mwana wotanga kuchema vari tune mwana vakasiya varipo tune mwana zvikanzi itai kuti mwana ararame amai inzai zvandinoda kuti ndikuudzei ndakuchitora mwana uyu kusvika akufamba hafaniri kuenda mumaoko menyu musati madzokera kumba muroora shedza murume wako uyu pano murume achibva afonerwa zvikanzi taurai kuti inini ndaita sei kuti mwana azofamba kana kuti mwana amuke kuti akuoneke izvozvi chichaitika udzai mwana wenyu mega
ameuda tsinga murume kuti ataka kuti zvikanzi aiwa muroona usiri wazvita taona kuti imowe amai mazvita sei zvikanzi taenda kumubatsiri uyu tazosangana nawo parodhi apa vakanditi inini batai mwana pamuri panenge pane chipo chekuyeresa vana munozviziva wani kuti kana ndiri kumba uko vanhu vakawanda vanouya nevana kwandiri ndichiyeresa izvo mukoma KB amai ava vane mushonga wenyengerezi inonzi nyengerezi vana vari mukati menzvimbo mavanogara vashoma vasina kurwarirwa nemwana nzvimbo yavanogara wese akurwarirwa nemwana ndonzi endai ikoko vakasvika vakabatisa mwana wobva varapo vapiwa mari ndo vanorwarisa vana ivanhu kuti vawane mari vakutozikanwa vakatomboendeswa padare vari kumusha kwete muno mukati meguta reHarare vari kumusha vakatongwa nenyayo saka kumusha kwakasazviti iko zvino zvavasvisa kumuroora zvikanzi mwana ndozviziva zvikanzi maita sei zvikanzi amai vadya marutsi emwana ndozvararamisa mwana uyu asi rikandikuudzei kubva nhasi pane zvandaita mwana uyu amai ava vakabata mwana uyu zvakare ndo vanokanganisika kana kutofa kubva nhasi torai mwana wenyu mugare naye amai ava musaendese mwana wenyu kumba kwawo kana kumubata kana wamubata zvemistake kana usiku ameno havo but chiendai zvenyu but vasabate mwana wavo zvikanzi ndatenda mwanangu ndakuenda vakazobva pasowe amai ava ndo vakatanga kutungamira vega vakanokwira bhazi ravo rega ende ndiri mukati mekutaura nemwana komana nemurooro vari kuti nanhasi asati taura navo tikavati mamuka sei kunyange pafoni avadaire amai vanogara kumba kwavo mwana nemudzimai wake vanogara kumba kwavo pakaitika nyaya iyi amai vangavato zuva rakaitika nyaya iyi inyaya yekuti vaenda kunoona muroora kuti akabara mwana ndo pakasvika pachirwara mwana kusvika kwavo chete mubatsiri ari kuti chii chaifanira kuitika pamwana mwana akada kutoura vaida kusimbisa panyaya dzavo dzekuita sei dzokurwarisa vana vachivaporesa but vaida kushandisa simba zvakare rinobva muno umwe mwana asi ari mwana wemwana wavo muzukuru zvakaoma ndechekulusaka baba Isabel zvinorwadza chokwadi murume kushungurudza kwaita mudzimai wake zvinorwadza mukoma kebe simba racho rakawandisa tarisai muone maperero azvazoita manje ndiana nenyaya zvinhu zvese zvingatamba hazvo zvikatendera tamba chidembo musi wenda kabata kumagumo kune nyaya baba Isabel hanzi mubatsiri ndiye akonzesa rufu rwegirlfriend handizivi pamutemo akashandisa demo here akacheka nebanga here kana kuti akadzipa munhuro murume ndiyanga ane mukadzi mumbamu sei muchiti mubatsiri ndiyauraya munhu apo pachatoda postmortem mapurisa vakauya vachadaka kuziva kuti chii chakonzera rufu rwemudzimai uyo paka ndapindira mhuri yeZimbabwe pabhindura chekubhindura chiri kuti kudini bhindura masembura ichokwadi mhuri yeZimbabwe nyaya ndira kutaura panapa inyaya inorwadza inyaya inosiririsa yandiri kuzama kukuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti kutaura kuno kwandiri kuita vanhu vatoripo parufu vari parufu kudaro asi zvandoda kukuzivisa ndezvekuti kune murandakadzi ange ari mukati mekurwara asi mukati mekurwara kwaanga achiita urwere wanga achirwara ndiri mukati mekutaura nehama inova anzvadzi yemufi mhuri yeZimbabwe yemukadzi akafa ari mukati menzvimbo yekubhindura inzwai mhuri yeZimbabwe murandakadzi uyu anga achitogara nemurume wainaye watori nevana naye asi vanga vasati panguva yekuti kunyange vane vana vasati vasvika panguva yekuti vane zvavakabvisa asi sokuchengetana vanga vachichengetana zvavo vachigara kudaro murandakadzi akangoterega ningosungawo svinga rehuni ndiende kunotengesa kana ndatengesa ndinogona kuwana mari yandinowana ndokubva angopingirishwa akatakura huni achibva adona ndo pakatanga kurwara mukadzi ari mukati mekurwara akarara zviya zvokuti gatimbotesa murwere wedu kuti arara sei ari kunzwa sei vachinofukura makumbo vakanoona makumbo adyiwa zvokusvika pabhonzo murwere ari kudyiwa nei haasi kuziva ipapo mupenyu ndo pakutanga kurwara tori nenguva achida sei achirwara adaro mhuri yeZimbabwe ndokumti ngatimuvhare kutora kana kuti mosquito net ndokumuputira vaisa blanketi mukati mangwana vari kunoona pazvidya patsafu apa akadyiwa kunosvika pabhonzo chii chiri kuitika izvo kunodai so vari kuona adyiwa padumbu kutoona matumbu mukati kusvikira munhu afa baba Isabel
muri kuti mudzimai uyu akati regai ndinotsvaga huni ndinotengesa ndiwane mari yokuriritira mhuri achibva piringiswa ndokubva adona paakadona akakuvara here hapana chinoshamisira chakaitika ipapo patungure ndo pakatanga kunzwa kuti miviri yake akura ende kutorara kwaakaita achirwara anga arwara ari mukati mekufa kudona ainyeya akatakura huni ndo pakatanga kurwara akarwara zvekuti ngati munoona murwere wedu vatanga kuvhura kumakumbo kaona asi chiri kunetsa ndechekuti paidyiwa munhu uyu apabude ropa hande panguva yekuti vanhu vari kuchema masahwira kuti aidze kuda kunovigwa masahwira ngavaite sei ngavaende kunogeza munhu vari mukati mekugeza mukoma KB kwakavanzika vakatoona kwakutopera kwatodyiwa futi asi vatomboona kuriko asi vatoona kwatosara zvishoma kwatodyiwa ende vanodya nyama kuenda kubhonzo chiri kuzvacho pavakamuvharira mublanketi vakamunyeredza vakatsvaga gonzo vakarishaya kunyange vakati riri gonzo kudaro gonzo rachonawo zvakare rimbori pai ende gonzo rinodya here zvokusvika kuenda kumabhonzo kudya padumbu kuenda mumatumbu so vanhu vari parufu izvezvi munhu akashaya baba Isabel ngatimbodzokera kumashure munhu aenda kuhuni kunotsvaga huni handiti achibva apiringiswa ndobva adona ndopaakatanga kurwara paakabva kuhuni adona achibva aenda kumba asinganzwe zvakanaka paakarara the following day ndopaakamuka adyiwa ndopakatoona munhu atotanga kutodyiwa munhu uyu aitaura mukudziwa kwaanga achiita anga asingarwadziwe here kuti ashedzere vanhu kuti ndiri kukuvara hapana vatongona adyiwa aitongona atodyiwa hapana zvaitaurwa achibvunzwa nehama kuti tiri kuona kuti wadyiwa hapana here zvauri kunzwa aiti kudini atoti hapana zvandiri kunzwa here vanhu ndimaitoona kuti zvinhu zviri kufamba sei so nyaya yakasvika pakuzoendeswa kwamambo mambo achibva kuti hapana zvekuzviita kana munhu afa mukatarisa zvaaveko zvinozvizvi kudyiwa kuborwa newedha mamiriro ayakuita aya anogona kukanganisika ime michivegai munhu maviga munhu mozofamba moone kuti chii chaizvo chakonzera kudai ndakazama kuda kuita nhoroondo mukoma KB kubva kumashure zvakati kutori nenhoroondo zvakare kuti amai vemufi chaivo pachavo vakatomborwara vakasvika kuenda muhospital zvokunobviswa zamo vabviswa zamo vakubva kuchipatara kwavaenda vachikwira mubhazi vasinganyatsogona kuda kuti vakwire mubhazi kondakta akabata ruoko umwe hama ichizama kuda kupusha munhu kuti apinde mubhazi ruoko iro rwakabatwa maiwo vakabva vachema kuti mai wenda chikoka ruchibva rachikoka kudaro kuti havana kusvika kuenda kumba vakasvika vachidarikira kune chimwe chipatara kunoiswa plasta baba Isabel chekupindura chinovhundutsa mukoma KB havana kumbobvira vaenda kuchipatara nemushaka no apa hapana nyaya yakateurwa kuenda kuchipatara apa nguva yavari kutaura inguva yavakaona kuti munhu ari kudyiwa pane zviri kuitika nokuti mukoma wangu kana muchida kuenda kuchipatara murida kunorapisa chinhu chiri kudya here aiwa kakukuvara kwanga aita anga asinganzwe zvakanaka akanafesuka kamuntu but nyaya yacho mukoma KB tomboti matambo watanga kurwa nemambama izvezvi unoenda kuchipatara here ya panonetsa veukama havasati vafamba izvezvi pavaisa shoko kuramba ndichitaura neimwe hama noti imambo takavazivisa mambo vakati munzvimbo zvinhu zvakaoma ndisandamboona zvinhu zvakadai so asi zvatingagona kuiteko zvinhu zvokuti mutumbi unogona kukanganisika nenyaya yekuti iko zvinhu kwakuda kupisa ende munhu hatiwe nemaronda kudhara chivigai munhu maviga munhu mozofamba kwamuchafamba ndimuchatinzwira kuti zvii zvamuchanzwa zvakonzera kuti zvinhu zvidaiwo ronda raisabuda ropa murwere aisanzwa kuti ari kurwadziwa asi vanoona nemaziso ndio vaingona kuti apa ndimatozvitaura kuti onai apa padyiwa fukidzai munhu wakomana ngatimuputirei ko chiri kudya chiri kubva kupi 0713938588 ende nemukoma KB ndichitaura nehama kutori neimwe hama iri paground izvozvo dai kurunzi tine nguva yange yakasunungiwa kuti itaure chitiko yaiti mukoma KB bozho tinonzwa muchitaura zvinhu zvakawanda vanhu vakawanda vanoramba nekuti asati zvaitika munzvimbo mavo dai panga pane nguva mukoma vachiti nditaurewo hama dzangu ndichivaudza hama kuti ndopandiri ndine hama yemunhu ndo zviri munhu izvezvi mushakabvu ati avigwa here anowa angasati avigwa regai katione kuti izvozvi 6 minutes past 11 tinokwanisa here kuvabata vari kubhindura ikoko tinzwe kubva kuhama yepedyo kuti nyaya iyi yakafamba sei baba Isabel pane meseji yatiza asi yanga ichibvunza kuti mushakabvu munya wekugokwe akazoitwa sei
icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuziviseni kuti nyaya ya Mushakabvu Munya achiri mu mochari Munya asati avigwa okay achiri mu mochari asati avigwa andina mazuva akati wandiri ndichipinda mu Plum Tree ndakatosangana neumwe wevamwe anosevenza mu mochari imomo achishedzera kuti Bosho ndiwe Bosho atisuyo ku mochari kuyakwe aiwa Munya tinaye ende ndichitaura nehama dzaMunya ndinogara ndakada kuziva update kuti kana kune zvimwe zviri kuitika tinokuudzai but iko zvinozvi Munya asati avigwa ari mu mochari kana zvichibvira zvichikwanisika sekuru kana hama yepedyo yeMushakabvu Munya sezvawakamboita kumashure ngavambotaure vaupdate muri yeZimbabwe kuti zvave papi. Ndichavatsvaga mukoma KB titaure navo kuti tione kuti vanotipa zvipi kana kuti ivo vanove vachitiudza zvipi pamusoro penyaya yaMunya asi shoko guru nderekuti Munyaradzi asati avigwa. Sabu karamba mukoma KB zvikanzizvo pane mumwe atanga kutaura zvikanzizvo pana senda message yekuti mapurisa pindirai mubatsiri anofanira kunge aziva kuti munhu akafa sei. Mapurisa akasvika anofanira kubvunzani ndikuti murume uyu ndianga nemukadzi wake vari mumba ava vakanga vari kumba kwavo vari vega anofanira kubvunzwa kuti munhu afa sei ndiani murume kwanzi nasabhuku ekaramba KB na Bosho amai avo nemubatsiri vanoziva zvakaitika kuti girlfriend ifire mumba asi murume uyu chivindi chake ndechei kuenda negirlfriend kumba kune umwe mukadzi yakazviwana ngwarati ngaarore chitunha ichocho ndini Sabhuku Karamba kwanzi representing National FM pazvipoto ndindadaro azvipikiswe. Icho kwadi baba Isabel murume anga ane girlfriend panguva yakashaya ndiye anofanira kupindura mibvunzo ichabvunzwa nevemutemo ende iye pafa munhu uyu haana kuenda kunoudza vanhu vari mu next room aenda ku next door vari mu next vanhu madambudziko rawo ndere timbonzwa kahama yepedyo pane nyaya yataurwa kana Bosho ngora yekubhindura makadini kosekuru tinokugamuchirai live pa National FM radio iripo Mr. KB makadiwo aiwa kuno kuti rinani nematambudziko kana makasangana nawo aiwa akaonekwa Mr. KB tibatsirei tinzwe pane nyaya kana Bosho ngora pano yokuti pane hama yepedyo yakangokuvara ichitsvaga huni kubva ipapo zvinhu hazvina kuzofamba mune zvakanaka mungada kuzivisa muri yeZimbabwe kuti chii chakaitika ichokwadi muri yeZimbabwe nyaya yataurwa naMr. Bosho ngora inyaya yechokwadi tine hanzvadzi yangu akangonotsvaga huni okuvara ari ikoko akuvara ndokuuya pamba akakuvara mutsipa nemusana ndokuuya pamba ndokumuendesa kuchipatara pamwe zvinoita nani kuchipatara zvakwanisa kunge zvichiita nani zvichibva zvatowedzera ndabaiwa majekiseni zvawedzera asi takati shamisa ari pamba mukurwara musi wekutanga kunofuma kwacho kuseni takanoona tsoka dzadyiwa atauza kuti chadya chii akatodyiwa kusvika kubhonzo papera zuva remangwana kuseri kuti vanhu vachinotarisa vakanowana yasapu yadyiwa pari kunopera zuva vari kuona sapu yadyiwa kusvika kubhonzo futi tagara munhu azosvika pakushayika ashayikira kumusha kopinda vazoyana baba kuti asvika tinotarisa mwana wedu kuti akamira sei vari kunotarisa vari kuona nzeve yadyiwa hapaisina nzeve hapaisina tagara vari kuega tinotarisa kuti rwepiri vari kuona dama hapaisina imwe nzeve yange yasara yahafu madumbu apa paane gomba matumbu akutoonekwa tagara sawira akuchigedzoka sawira wake kuti achienda kunorasirwa ari kunotarisa pakati pemakumbo apa ari kuona zvichitika zvakadya kwaita zvichitika zvezviya zvatofamba kusvika kumusoro kunhengo yakavanzika yadyiwa yapaa asi aitisamisa ndide kuti kudyiwa kwaitwa hapana ropa raibuda hapana ropa ratakaona titi munhu akadyiwa nei hatina kana titi gumbeza rakafukidza muti radyiwa raitwa sei hapana chatakaona covid haina kudyiwa rangonoviga munhu achidyiwa kudaro. Mushakabvu makatomuchengeta makatomuradzika here? Mushakabvu takakwanisa kumuradzika mari mwezuro ngatitarisei kumashure muri kuti mimi pavakadonha vachinotsvaga huni vakakuvara musana pamwe chete nemutsipa zvakakuvara chete izvo zvomusana nemutsipa vakaita chironda here kana kuti vanga vasina chironda? hapana chironda chakaitika ipapo. Right, makatomboenda navo kuchipatara vachinorapwa? Kuchipatara takatoenda kuchipatara navo chipatara chakabaya majekiseni emarwadzo vakatidzokera izvenyu kumba. Ndokudzoka naye kumba ndobva zvakatoti kwidzei kana zvina kupidza kwemazuva akawanda kwe 2 days
hama ichibve yashaika. Ngatitarisepo kuti mushakavhu anga achidyiwa, chinhu chaidya mushakavhu manga musingachione. Chinhu chaidya mushakavhu haakwanisa kuchiona, paatanga kudyiwa kutsoka ukoko akatorara akavharwa nemosquito net yakapfinyirirwa pametsezi, yopfinyirirwa kunefu pametsezi, asi metsezi ainge isina kuboka kuti titi chinhu chapinda kana chiri kubveza harina kuboka, hapana chiri kuratidza kuti chapinda nepasi. Mapfinyiriro atakaita tichinorara tichinovhura zvomapfinyiriro anga ari peiwai tichinodzoka kuseni munhu adyiwa, hatizozati chakapinda nepasi katenge mugubhezi takawarura magubhezi kutarisa tika pakarara munhu hapana chatiri kuona. Mushakavhu aitaura anga asingachemere achiti ndiri kurwadzwa pane chiri kundidya panguva yanga achidyiwa. Haana chaaikwanisa kutaura, hapana chaakakwanisa kutaura kana kuti tizwe taambochema kuyuvira kuti ndikuruma pakati, hapana zvakadaro zvatakanzwa. Saka imimi seukama hapana here pamati mafamba kuti munzwe kuti chii chakaitika pamushakavhu? Chatakakwanisa kuita tisati taviga takadedzwa chief wenzvimbo akauya akatiti ndakukutenderai kuviga parizvinozvi, asi tichipedza kuviga tichifamba imugadzirise muone kuti chii chiri kunge chiri kuitika pano pamusha. Parizvinozvi kuti oyo pamhepo kuti tikakwanisa kuvanhu vanga tibatsirewo nedambudziko iro nokuti hataikambosangana nazvo kuti tione kuti chii chakadira hama yedu. Ya, zvinonzwisa tsitsi zvakangooma. Pane zvataurwa naBhoshongora kuti kumashure uko pane zvakamboitika kuhama yepedyo akamborwara. Ichokwadi, tinoti amai dakubereka iye hanzvadzi yedu uyu vakarwara ndokuita kenza, vatakurwa ndokuenda kuchipatara. Vari kuchipatara vatodisichanzwa vaakuuya, makore kwava kuchafamba mabhazi ka. Vari kuti vakwire mubhazi vakugona kukwira kondaiti ari mukati mebhazi ari kutora kuvadhonzawo. Ndikota muningi vari kuvapusha kumashure, ndikota maini ndakuwara roko. Vakuwara roko chii? Ruoko rwangu kwakuzofamba wokuuya. Vasati vatosvika kumba vakatotanga nekuenda kuchipatara ukaranda hamba ruoko rwachikoka. Ruoko rwachikoka vari kubva kuoperation yekenza, ruoko rwangu chikoka havana kutoona, havana sekungobatwa chete ruoko ruchibva rwachikoka. Asi imimi hapana here munhu akanetsana nemushakavhu uyo wamunofungidzira kuti ane chekuita nezverufu rwake? Hapana zvakadaro zvandakanzwa kuti munhu akauya chizotaurawo kuti zvakadai zvakadai pane munhu wakanetsana naye, hapana zvandakanzwa. Kune vanogona kubatsira vari kunzwa nyaya iyi, imakasununguka here kuvapa nhamba dzenyu kuti vakubatei vakufonerei mutaure navo? Ndakasununguka zvikuru samisa Bhojo, ndoda kuti dambudziko iri tione kuti zviri kubva pasi, handizoti mangwana achadyiwa ndiani, hazvisi kuitaura zvinhu zvakaitika kaizvi. Ndakasununguka kusiya nhamba dzangu kuti kana vari pavanobatsira vakwanise kutifonda vachitibatsirawo. Aiwa, taurai zvenyu nhamba dzenyu, Zimbabwe yakateerera. Inoti 0775 984 223. Chazokurodza zvekare 0775 984 223. Kana kuti ZS1 dzinoti 0718 053 713. Ndikazokurodza zvekare 0718 053 713. Tinotenda, tichazoramba tichikubatai tichinzwa kuti pane here anenge abatsira uye tozonzwa kuti ndiani akakonzera kufa kwehama yedu. Ndatenda zvikuru Mr. Bhojo, ndatenda kune mhuri yeZimbabwe vachabatsira. Tinotenda muve nezuva rakanaka. Baba Isabel, pari zvino toda kuenda kuHarare International Conference Center. Ndiri kuona pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekwaLusaka uya akabatsira amai vanga vane mwana anga asungwa navamwene avo vanoita kazvenyengeresi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, nhamba dzinoti 0772 143 143 0773 0772 143 143 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Vanenge vachida kukubata imimi munobatika sei? Vanondibata panhamba dzinoti 0771 0771 545 025 0771 545